Nenzara mwana. Aha, muri kutodya sadza sekuru. Pati yenyu yadyiwa ka? Ko pati yadyiwa yaita sei sekuru? Mubvunza ini. Ko tingaite sei nhai sekuru? Maubvunza landlord kwetoita sei? Imuri mune pati yakadyiwa. Ko taitoitawo chiti pamwe zvingaite chikambi nawo. Musandisekerera mani. Mire ndikutsanangureka. Pati yedu yadyiwa zvisingaite. Ndasingambozvo ndozvachaita. Taenda kuChinhoyi, kuBindura, kupi kupi hakuna nzvimbo yasina kusvika. Tichipembera kuti tifambe tikambenewo kuti chi. Imi saka kana pati yenyu Saka imai makamira kuti paredhiyo ndopamuchanzwa kuti pati yenyu yadyiwa. Ndatozozvinzwa. Maiuya pano nemurume wenyu makarova matisheti muchiti ava kachongo pati yaiti. Yava kachongo mese munhu ari kuvaka. Haa pati yedu. Ayo siyana neniwe. Mira mwanangu tinonodya mai mai. Mai vako nababa vako vakauya nepati. Ndichivaka mahwindo apa. Vachiti ava kachongo pati inonama. Ndo pati yamungajungire mwanangu kuti pati iyo ndikutoti pati yekukambena ini kuti. Hamusi makati nditenge pati. Ndo pati yamuri kutaura. Ndati haisi pati yamakanditengere. Ende kuti zvimwe muri mahwindo anga awa nekudonha. Kuseri kwese kunda awane kubata mahwindo, mahwindo adonha. Munobvaya vana kupinda mba. Musandiudza nyomvo nyomvo. Tutai zvinhu zvenyu pano. Tutai zvinhu zvenyu pano. Makandipa pati yamunoziva kuti iyi madhaka epati. Hainami mahwindo iyi. Ko ini ndini munhu ndini baba vemwana here ini? Baba mwana upi? Murume wangu ndiye akawa makataura naye. KwaPK Hardware ndokwandatonzwa kuti kuri kutotengeswa mapati anotonama zvakanaka kwaPK Hardware. Oyi chengetai akauya. Ndichichengeta madhaka enyu aya. Ini ndinoenda kupi nemvura ida kunaya murume wangu asipo ari kubasa. Handisi kuda zvimapati zvenyu izvi zve. Ini ndinoenda kupi nemvura ida kunaya nemwana ndoenda kupi ini mukanditi ndibude. Oh, kapi pati yekukambena ndo yakosha kudarika pati yamakandi murume nyanditengesera muchene mazi t-shirts enyu makapfeka mazi t-shirts epati yaka isinganami mahwindo. Kambenera pati iyi kai tasinga kambenere pati yekuti munhu wenyu akakuisirai mahwindo ndiye akakanganisa kozi Imi maitira kumaroad show. Hamuna kuita maroad show epati. Ndaitoita mhino zvimwe zvamuri kutaura. Hamaita maroad show epati. Ah, imi ndibvai padhoo ndonobikira mwana wangu. Imi Ndaudzwa ndaudzwa nemunhu kauda kutenga pati yakanaka enda kwa PK Hardware kuMbare uko. Wonotenga PK pati cheche kwete zvipati zvimadhaka zvamatitengesera. Mubvise murume wangu akunamirei ndiye nepati. Zvimadhaka hazvioni. Yazara kwese uku pati inoshandiswa nevanhu vese munomu. Iyi pati inoshandiswa nevanhu vese ezvo munoti ndibve pano ndinoenda kupi nemwana kuri kunaya murume wangu haapo ari kubasa monditi ndiburitse zvinhu nekuda kwepati. Mai Mudhimba pamakaita mwana handiti pamakaita mwana imimi handiti ka nemurume wenyu makambe mamutivhunza here toitirepi mwana toitirepi mwana makandibvunza here toitirepi mwana basa pekuro imi hamusi kukupai mari yerendi mari yerendi eh. muri kundipa pamapani pamakandipira pati yenyu ka muri kundipira pamakandipira pati yenyu ka saka ndiri kuti ini nekuda kwepati yenyu remove yourself in the my party Ndakuda kutsvaka party kuMbare. Unoona mahwindo angu apera kudonha kuseri kwetu. Nekuda kwemunhu wenyu akatadza kunama, akatadza kukunamira ibvai patoda kupinda ndabika. Ah, mumba ndo mamusingapindi. Mumba muchamupindi manje. Mudhara musingagari manje. Pano ndo mamusingagari manje. Pano hamusi kuzopagara manje. Mapinda mira. Mira manje. Pinda mumba. Mira mira manje. Iwe. Iwe. Handibude. Handibude. Handibude mudhara. Handibude. Mamuda mwana. Yobuda mwana. Buda mwana. Sabude. Sabude takabhadhara rent, takabhadhara rent. Makandipa pati yenyu. Iyo, chipati. Chipati chenyu cha fake. Chipati chenyu cha fake. Gara mumba. Fake party. Uya. Fake party. Atibude atibve pano.